Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages pakaipa. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Manga muchizviziva here kuti zvimwe zvinhu zvinoitika muCape Town vanhu vanenge vasingatodi kutoita mabasa erima avo avanoita, zvakaita sekuzviputsira marriages avo, kungohura in general nehumwe hutsinye hunongoitwa nevanhu vagere muCape Town, whether ndeve muno kana kuti ndeve kumusha. Chavasingazivi ndechekuti kune mweya iyo inotosimudzwa ichibva kugungwa. Saka mweya iyi iyo ndiyo inozokonzeresa kuti muCape Town munge muchizoitwa mabasa ose erima. Kana muri muSouth Africa kana kusiri kuHillbrow, muCape Town ndimo mune stronghold yedu isusu semasatanisti muno muSouth Africa, even though ndichibva hangu kumusha nekuda kwekuti ndakazojoina Satanism muno muSouth Africa, saka ndinoshandira ndiri muno muSouth. Asi dai kwanga kuri kunzi ndakajoina Satanism ndiri kumusha, ndingadai ndigere kumusha. Saka ndinoshanda as an agent ndiri muno muSouth Africa, ndiri kuno kuCape Town, ende ndigere zvakatonaka. Kana ukandiona ndichitofamba nemotikari yangu haumbofi wakafungidzira kuti ndiri wekumusha ugoti ndiri mutsvuku. Saka vazhinji vanongofungidzira kuti ndiri muXhosa. Kana mukada kucheka kuti muCape Town ndimo munotanga nyaya, ndiko kwakatangira nyaya dzevanhu vanodzidzisa zvechivanhu nezvemanjuzu. Mukada kucheka ruzhinji rwevanhu avo vakagadzira magrupu vachiita zvekudzidzisa zvechivanhu nezvemanjuzu, mukada kucheka vanhu ivavo vagere kana kuti vainge vachigara muCape Town. Vazhinji vakazotanga havo kudzidzisa vachigadzira magrupu vainge vasingazivi kuti vari kutofambisa basa redu, nekuti takatanga pashoma nepashoma tichadzidzisa kuitira kuti vanhu tinge tichizovakwezvera kubva kumidzimu yavo vange vachizouya kumanjuzu muchirungu avo avanoti mamarine spirits. Saka mamarine spirits iwo pachezvavo atori linked muSatanism. Ndo stage yekupedzisira iyoyo yekuti kana wanyatsokupinda mazviri, kana ukanyatsokusangana nemunhu anoita zvemanjuzu ukada kustarta life yake, history nekwaanenge akabva, unotoona kutoti inenge iri Satanism yega yega inenge ichiitwa pakuvhima varume, pakukanganisira varume vaanenge aramba upenyu, uye zvekare pakutoparadza upenyu hwevamwe vanhu. Zvino haisi Satanism here iyoyo, hakuna chivanhu chakadaro. Kujoina kwandakaita Satanism mukomanashe zvakafamba sekudai. Ndakauya kunongo kuJoni, ndainge ndichigara kunonzi kuKempton Park nemurume wangu. Murume wangu iye ainge achishanda, saka akazoti atanga kudhraivhawo zvimarori zvidiki, ndokubva achizopanduka akabva achizondiudza kuti ainge ameitisa umwe mukadzi wemuno muSouth Africa. Mukadzi uyu akazotanga kundithreatena, ainge achiti dzokera kumusha kwenyu, otherwise ndichakutsvakira vanhu vachakuponda. Ndakatanga ndichafungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari majokes, but nekufamba kwenguva ndakazotoona kutoti kwainge kusiri kujoka, asi chainge chitori chokwadi kuti munhu ainge achitoda kutonditsvakira vanhu vanondiuraya. Ndo pandakabva ndachizotaura neimwe friend yangu ndikamuudza zvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo mumarriage yangu. Akanditi wadii wauya kuno kuCape Town, because kuno kuCape Town kunotogarika zvakanaka than ikoko kwauri kuJoburg. Ndakabva ndachizoteerera friend yangu, ndipo pandakabva ndachizouya kuno kuCape Town. Ndauya kuno ndakazotanga kushanda, ndainge ndava kushanda mune imwe restaurant. Murestaurant umu mandainge ndichishanda maiwanzokuuya varungu uye zvekare nemaIndian. It was more like an Indian restaurant. Saka ndakazotanga
kufambidzana neumwe muIndia, even though he was a married man, but ndainge ndisingatozivi kutoti iyewo anotoita zvesatanism. Saka akazondiudza nerimwe zuva patainge takarara tiri muhotel, ainge akandibata pahuma pangu akati, pahuma pako unoziva kuti panopisa here? Ndikati I don't understand kuti uri kuedza kuti kudii. Akabva achizoburuka kubva pamubhedha paainge ari, akabva achizopfugama akatanga kunamata nechirudzi chavo chechiArabhu. Mukoma ndakangonzwa kuti pane zvinhu zvainge zvakavhara maso angu zvakadonha, ndikatanga kuona imwe nyika yandainge ndisingatozivi kutoti kune imwe nyika itori nevamwe vanhu vanotorarama, nyika iri pedyo nesu asi hatikwanisi kuiona nemaziso enyama. Saka akandiudza kuti ainge anamata kuna Mwari wake kuti ndinge ndichizovhurika maziso angu epamweya. Ndopandakatanga kuona kuti pahuma pangu painge paine kamoto kainge kachibvira. After aenda neni painge paine mira, akanditi uri kuona here? Ndikati hongu ndiri kuzviona kuti pane kamoto kari kubvira. Akabva ati ndiyo Holy Spirit inokuchengetedza pose pandinenge ndichida kukubata, ndinonzwa ndichitsva kana ndikada kukubata pahuma pako. Saka zvakandinetsa kuti nechihure chatainge tichiita sei mweya mutsvene vainge vachiramba vachingondichengetedza. Akandiudza kuti havakusii kusvika waita zvivi zvekuti vanomanikidzika kuti vange vachibuda mutemberi dzvene, nekuti munhu wose akafanana netemberi, asi kana temberi ikanyanyisa kusviba vanofanira kuti vange vachibuda nekuti vanenge vava kusakwanisa kugara mumwoyo memunhu. Akazondiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichizosangana nemukadzi wake. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo nerimwe zuva. Hana yangu yainge ichirova, ndikati ndichaurawa nemuIndia kana akaziva kuti ndiri kufambidzana nemurume wake. Saka ndasvikako mukoma, chinhu chandakatanga kuona ndechekuti mumba mavo mainge muine idol yainge iri yegold yaBuddha. Ndakati ndakaitarisa mukoma, chimufananidzo ichocho chakatobwaira. Ndakaita sekunge ndichatiza, vakanditi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichitiza. Vakandiudza kuti kunyange vainge vachiita Buddhism but ivo vainge vari masatanist. Vakandiudza kuti vane chechi yavo iyo iri pasi pegungwa. Vakati vainge vachitsvaka vakadzi verudzi rwechitema vainge vakafanana neni, avo vainge vari vekuZimbabwe. Vakandiudza kuti vainge vachida madisciples ekuZimbabwe anokwana iwo kuita 12 anenge achizoshanda muCape Town achigara munzvimbo dzakasiyana siyana, but tichizobatsirana pamamisheni ose awo atinenge tichifanira kuti tinge tichizoita. Vakandiudza kuti kana ndainge ndichazobvuma ndainge ndichazorarama upenyu hwakanaka kwazvo. Handina kuda kuramba nekuti ndainge ndichitodawo kutoti ndinge ndichikwanisa kuzoraramawo upenyu hwakanaka. Saka ndakazvigamuchira. Vakazoti vatiunganidza tiri 12 kudaro, ndopatakabva tachizoenda kubeach. Takaenda kubeach ainge ari masikati. Ndokubva umwe noumwe akanzi anofanira kuti ange achidya ivhu. Takadya ivhu reko kubeach, tikabva tachizotora zvekare nemvura. Ndokubva tachizodzokera kumba kwemuIndia. Takamirira kusvika kunze kwasviba. Pane vamwe zvekare vakazouya avo vanoita zvesatanism around Cape Town. Saka vakabva vachizotanga kunamata. Tainge takagara pakati peseko, ivo vainge vakagara vakatitenderedza vachinamata nechirudzi chatainge tisinganzwi. Mukomanachi ndo pandakangoona mvura yainge iri yeblue, deep blue. Ndikatoona kutoti tainge tatova pasi pegungwa. Ndakati ndakatarisa mukoma, ndakabva ndachizoona imwe njuzu yechiIndia yainge yakanaka kwazvo iine vhudzi rainge richiglowa. Yakauya ikatarisana neni ikatanga kunyemwerera, ikati kwandiri, wauya mwanangu. Saka pandainge ndichitaura nayo njuzu iyi, vamwe vangu vandainge ndiinavo vainge vachitotaura nayo njuzu iyoyo at the same time. Ndikatoti uri muIndia but unogona chishona. Ikabva yachizoti ndiri amai vemarudzi ose. Yakauya ikandikisa pahuma pangu, ndikanzwa
kamoto kaya ako kainge kachibvira pahuma kakabva kachizodzimuka pakava nerimwe rima. Njuzu iyi yainge yakanaka kwazvo, yakabva yachizotitora tikaramba tichidzika kusvika tasvika kune imwe nyika uko kwainge kwakazara dzimwe njuzu. Ndo patakabva tachizoudzwa kuti tainge tagamuchirwa munyika yekumvura ende tainge tichifanira kuti tinge tichizova nemisheni yekuti tinounza vanhu kumvura vakawanda, especially vechikadzi. Tazobuda mumvura mukomanashi, but zvainge zvichiitika ine vision nevamwe vakadzi avo vandainge ndiinavo vamwe 11. Tose tainge takanyorova, mumba mainge makatota sekunge tainge titori pasi pegungwa. Takabva tachizopiwa mari kune kumwe kumba uko kwatakatanga kugara. Umwe neumwe uyo ainge ajoina musi iwoyo akanzi hautofanire kutoti unge uchitodzokera kunotora kana zvinhu zvako, kunyange wainge uchigara nemurume wototsvaka zvokutomuudza nekuti wava kutorarama humwe upenyu hutsva. Kwandiri zvainge zviri nyore sezvo ndainge ndichingorarama life yehusingu ndiine hangu vanhu vandainge ndichijola navo. Takatanga kurojerwa Full House mukoma yainge iri double story. Ende pamba apa painge pachiuya vamwe varume vemarudzi akasiyana-siyana. Varume ivavo vaiti kana vauya vaisarudza kuti anenge achida kutora ani, aiti kana akusarudza waienda naye mune imwe room iyoyo yaingopindwa chete kana uine murume waunenge uinaye. Saka mainge muine zvipfeko zvekuti waiti kana ukapfeka waita sekunge njuzu, waitoona watova nebesu rehove but uchitokwanisa kutorara nemunhurume. Saka murumu umu mukoma maiti kana mukapindamo uine murume maizara mvura yeblue yemugungwa mobva matanga kufadzana nemurume iyeye. Zvaisambotora nguva kana 5 minutes munenge matopedza. Murume iyeye aibva achizopiwa mari pamunenge mubuda. Hameno kuti mari aipiwa nani, taingoona ruoko rwaibuda mumadziro rwobva rwachizomugamuchidza mari obva atobuda obva atoenda. Varume ava avo vaiuya pamba ipapo vainge vakatoromba nechekare. Takabva tachizopiwa mamisheni edu, umwe noumwe akabva achizotanga kutsvakirwa kwake kwekugara. Iniwo ndakazonzi ndige ndichigara mulocation, vamwe ndo vakaita laki vakanzi vange vachigarawo kumasuburbs. Ndakanzi yangu mission ndeyekugara mulocation ende ndichiratidza nekuvhairira vamwe vakadzi so that kana vakanditarisa vange vachinzwa kuda kuva seni, because handishandi. Of course ndinokwanisa kubuda ndoita sekunge ndiri kuenda kubasa, ndinozviita sekunge ndine mabusinesses angu. Vakadzi vazhinji vari married vanotoshuvira kuva inini, but havatozvizivi kuti mission yangu iyo yandiinayo ndeyekuspreada satanism. Tinopinda pangava pari pamafacebook tichijoina magroup, especially magroups Christian dating akawandisa awo atinopinda maari. Wototanga kutoita sekunge uri kutotsvaka murume. Kana ukangosangana nemurume pabonde, murume iyeye anosangana nerimwe jambwa neumwe munyama wekuti haambofi akanzwisisa kuti chii chiri kuitika kwaari. Kana ari munhu anonamata, misheni yako inenge iri yekuti unofanira kuti unge uchimudiscouragea nekuti ange achizotanga kuenda kunobvunzira mudzin'anga. Nekufamba kwenguva zvinhu zvake zvinosvika pakutakwa zvekuti kana Mwari vanosvika pakutomukanganwa. Ndiyo imwe mission iyo yandiinayo. Mission inondirwadza mukomanashi ndeyekuti ndakatemererwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichirara nevana vadiki kubva pa10 kusvika pa17 years vechikomana. Vanouya kwandiri vega mukoma, ndinokwanisa kuti ndichifamba ndinokwanisa kupfimbwa chaiko nemukomana anenge aine 11 years. Izvo zvandinoita mukomanashi hakusi kunzi ndinozviita nemwoyo wangu uchida, asi njuzu iyo igere pandiri. Njuzu iyoyo ndiyo inoda kuti ndige ndichiita zvinhu zvakaita saizvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do.
happen in this world. Yo yapakaipa hanzi vakajoinawo Satanism vahanzvadzi vedu ava ku Cape Town ikoko kwavari. Let us try to speak with him in the comment section. Mazvinzwa ka hanzi vamwe vakatogadzira magroup nekusatoziva kuti they are being inspired kuti vange vachitogadzira magroups iwawo so that tinge tichikwanisa kuspreada Satanism yedu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Secret iyi mukoma handizivi kuti ndingaudza ani, ndangoti ndinge ndichitanga nekuudza imi so that muge muchizondisvitsira nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe vanhu vasingandizivi so that ndinge ndichiona kuti zviri safe here. Nditodawo kutocheka reaction dzevanhu kuti vachareacta sei ndinge ndichizokwanisa kuita sarudzo dzangu dzakafanira. Zvinhu izvi zvakaitika apo patainge tiri maform 3. Ndainge ndiino musikana uyo wandainge ndakamakana naye ende tainge takavengana because tose tainge tichidanana nemukomana umwe chete ainge achita zvekudrive makombi. Saka iye ainge achitida tose tiri vaviri. Saka tainzwa nekurovana nguva dzose ende mukurovana kwedu kwatainge tichiita yaingogara iri draw chete, hapana aikwanisa kukurira umwe. Nerimwe zuva ndakagara ndakangoti uyu ndikuda kumuuraya because anondisvota. Saka zvandakazoita mukoma, ndakazoenda kwa OK ndikabva ndachizotenga chocolate. Ndakatenga kachocolate kainge kari kadiki, ndakaenda nako kumba. Saka baba vangu vainge vachiita zvekutengesa machemicals akasiyana siyana. Saka ndakabva ndachizotora chocolate iya ndikabva ndachizoinyika mune mamwe machemicals andaitoziva kuti anotouraya. Ndakainyika ndikamboisiya irimo ende ndakainyika mune machemicals andainge ndichiziva kuti hanhuwe uye zvekare ainge akangoita kunge mvura ari colorless. Zvinhu izvi ndakazviita nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kuramba ndichingodanana nemukomana wandainge ndichida apa achidanana zvekare nemusikana wandainge ndakavenga. Saka ndaingoti kana akafa ndainge ndichiri mwana mudiki ndichifungidzira kuti kufa kwake kwainge kuchazondipa happiness. Saka ndakazoti tava munzira tichienda kuchikoro. Sezvisinei mukomanashi, chocolate yangu ndainge ndiinayo, ainge achifamba ari ega. Ndakangotaura naye ndokubva ndamuti iwe ndatenga machocolate akawanda chocolate iyi. Saka paakagamuchira chocolate hapana kana akazviona, akabva achizotanga kudya chocolate iya. Ndokubva tatoenda kuchikoro. Ndakazongonzwa zvichingonzi Marvelous adona, Mave adona. Tikamhanya tikaendawo kuklasi kwavo. Patakasvikako ainge ava kutobuda furu. Ipapo ndipo pandakavhunduka ndikati kondaitei kuti ndinge ndichitaura. Ndainge ndotya zvino nekuti pachikoro painge patosvika mapurisa. Ndainge ndongonamata mukoma, ndakaita munamato wekuti Mwari dai maita kuti Marvelous ange achifa, nekuti kana akangorarama chete ndiri kuzoenda kujeri because achataura kuti azotanga kurwara mushure mekunge ndamupa chocolate akadya. Ndainge ndichinamata zvekare ndichiti Mwari kana kuri kunzi zvinoita hazvo, please ndapota dai hazvo zvikanzi hapana umwe munhu andiona ndichimupa Mave chocolate. Saka zvinhu izvi mukoma zvakandiafecta zvisingaiti, zvekuti soon after that, after ashaika, ndakatotanga kutomuona aiuya kwandiri huri usiku achitadza kana kutaura. Aiti akatanga kupupuma furo muspe bedroom mangu, ndaisvika pakunyura mufuro rake Mave uyu obva achizonyangarika. Ndairara ndichichema ndichivhumuka. Saka vabereki vangu vaitoshaya kutoziva kutoti dambudziko rainge riri rei. Vakanzwa nekudzinga maroja nekuti vaiti vakaenda mumaprofita vaiudzwa kuti painge paine munhu uyo ainge achida kunditemerera
nyora dzekuti ndige ndichizomuka usiku ndichiroya. Saka vaifungidzira kuti zvimwe kuda pamaroja avo painge paine munhu uyo ainge aine shaviri huroyi. Saka ndo zvandakaita izvi mukoma. So many years have passed, mavhe akasoshayika kudhara. Ndakazotosvikawo pakutoroorwa ndikatochata ndigere zvakanaka, not like ndine mari yakawandisa sterek, but we are financially stable, we do not lack anything. Dambudziko ndiroro, handina kana peace of mind. Handizivi kuti mungati kudii mhuri yeZimbabwe nekuda kwenyaya yangu iyi. Kune avo vachamkwanisa kundipawo miono yavo, ndichafara chaizvo nekuti ndichagamuchira zvakaipa zvamuchataura uye zvekare ndichagamuchira zvakanaka zvamuchataura. Ndichange ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvakangooma azvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vakatouraya munhu, kutouraya kauku kwamakaita nai vanzvadzi. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Voita sei voudza here hama dzamavhe wavakauraya, but ratova jerika iri vangazvifambisawo sei pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. I want to thank vose avo vanokomenta nevachakomenta pavidhio rinori. Let us meet again in the following episode.